guys ngoisese okay pane issue panapa yada kutidzidzisana guys issue kuti munhu anenge aine page pake pane pakanzi following 0 iye achitofollowa vanhu vakatowanda but iwo pane pakanyorwa kunzi following 0 isusu tinoona tichiona pakanzi 0 hausifollowa munhu but iwe unenge uchitofollowa vanhu okay so issue inozokonzera kuti vanhu asakufollowa tifunga kuti waunotera because vanhu vangada kuti ndikakutera unotera kana ndakaona kanyorwa kuti unotera 0 hapana nezi ndikutera because ndinda kutodhauta ndotimira risingateri vamwe so dzimwe unenge usikatozivi maybe dzimwe nguva anenge ingori default masettings anenge akatongosetwa kuti ara paunotongogadzira page yako kana kuti paunotongoita professional mode yako masettings anenge atongosetwa kare pamwe pacho usiri wakazoseta usina kutomboziva ndozvazvakaita uchitoshandiswa sei vanhu vasiri kukutera back but kuna vamwe vasingateri munhu anenge akanzi 0 so dauratidza kuti how to fix that okay now go to your Facebook okay that's my page please make sure to follow okay right on Facebook wako you navigate this menu option waenda pa menu pako waenda pa settings and privacy you see okay ndau refresh on yazo tangize right settings and privacy ovura pa settings ovura imomo mukati you see ndo kwaona mamwe settings mazhinji kana pane zvimwe zvinhu zvaunoda kuzoziva kwa settings ndo but sanyoda uchinja zvakawanda unozovhiringa page yako kana kuzoita zvimwe zvosikati okay over pakanzi followers and public comment just like that you see zvese zvangu zvinhu zvakanzi public open up pako panofanira kugara pakanzi public okay who can see your followers in your timeline ndavhura ipako public not only me kana pakanzi only me chinja uise pakanzi public okay zvese izvi unenge uchiverenga uchiona pauda kuti paine papublic like who can see the people in pages you follow in your list pangu ndavadaisa public not ungoseta ungoti only me you see ipapa ndo pane nyaya yese papa pakanzi who can see the list of the pages and people you follow ndo paunoseta public zvizhinji ingoseta mapublic it's okay kuti vanhu vaone zvinhu zvako as uri page iri kukura you see guys this is my page also must follow all guys you see that's my content okay ngotera mamwe acho aroita mafollowers guys I mean aruda maviews anodadisa guys munodadisa bese see unaira nda kuradidza 4K plays imagine 3.5 yangeri live in 500 plays they need 1.3K they need 4.1K guys vakanyanya okay ndochite zvandada kuradzana guys okay so kana pane zvimwe zvamunoda kuti tizodzidzisane futi guys just let me know okay always peace